Munofara here mhuri yeZimbabwe? NdiMambo Tembo Samaita vaMunhumutapa. Ndaida kubvunza kune vanozviti varwi verusununguko vanoti vakatirwira kuti tisununguke isu. According to them vanoti takasununguka. Ndaida kuvabvunzawo makwesheni mashoma shoma. Andinoziva zvose zvandinotaura vanozvinzwa. Vane vashandi vavanotobhadhara kuti vange vachitapa mashoko. Ndinovimba zvichasvika kunzeve dzavo, zvisvitsei kusvika kumukuru wacho. Ndoda kuti vazvinzwe zvandoda kuvabvunza. Right. Pachimurenga, zvimurenga zvose zvakaitika, takadamburirwa musoro yemadzimambo edu. Tadamburirwa musoro yemadzimambo edu. Hondo ndokuitwa. Vanhu vane shungu vachirwira kuti vange vaurairwa madzimambo avo. Saka iyeni mubvunzo wangu ndewekuti sezvo mese muchiziva kuti vakadambura musoro aive mapolitician, iyemi munoti hondo yakarwirwa kuti imi muzotora maposition emapolitician echichena kuti imi muzova mapolitician here, kana kuti makarwira kuti mudzose utongi hwemadzimambo enyu? Bloodline revamairwira vakaurayirwa riripi? Remadzimambo enyu aikutungamirirai riripi bloodline racho? Ruzukuru rwacho harisi rwo rwamangorashirira rwamunoda kutoponda mukanzwa ruchitaura chokwadi muzuva ranhasi here? Matovenga vana vazukuru vava munhu mutapa vacho, hamudi kana kutonzwa mashoko avo. Mava kumira nemadoctrine evachena vakauraya munhu mutapa vacho. Izvi zvinhu zvakaita sezvi izvi zvichagadziriswa riini? Mibvunzo yese. Misoro yemadzimambo edu iri kuBritain ichadzoka riini? Mari munayo yendege yekundotora. Munonditaurira kuti makasanctiona Britain kuti hatisi kuzokupai zvicherwa zvedu, hatisi kuzokupai zvamunoda kusvikira madzosa zviri zvedu, zvivezwa zvedu, misoro yemadzitateguru edu. Isu tiri yaRhodes, chinokutadzisai zvakare kudhiga guva raRhodes muendesa mabhonzo ake kuBritain chii? Iye ari paholy shrine yedu yaikumbirirwa mvura nemadzitateguru edu, motochengetedza mutumbi wake. Unodii kudzosera kwazvakabva? Muchazviita rini izvi? Tidairei, tipewo maansa. Tinoda kuziva. Ndimati ndimi varwi verusununguko, iwo mutemo usi wedu wotidzvanyirira muzuva ranhasi uchabva riini? Uchabva riini? Sezvo mati ndimi varwi verusununguko, tiudzei, muri kubvisa riini marules and laws akanga asipo panguva yemadzitateguru edu, auya nevachena, akonzera kuti zvimurenga zvitange? Muchamabvisa riini? Muchaibvisa riini iyo inonzi hard tax yamangonormaliza, yamangoti tax yatinongochajwa pazvinhu zvese? Ndatonzwa kuti muda kutowedzera kuti mota nemota ibhadhare matax zvakare. Ichamira riini tsika yongobatira vanhu matax? Nyange munhu akatenga imba yake munongomubatira mari nanhasi, nyange ichinzi yayako wakapedza zvese, unongoramba uchibatirwa mari. Zvichamira riini? Zvichamiswa riini izvi? Tipindurei, mutiudze izvi. Handiti mati ndimi varwi verusununguko vacho? Tinoda kuti tizive. Ivo vanhu vakabviswa nzvimbo dzavaigara dzaiibva, dzaive nevhu rakanaka, ndokuiswa mumareserve kurukangarabwe kune matombo, kwekuti hakuna chinobuda nyange wakarima. Zvichagadziriswa riini izvi zvakakanganiswa navachena? Zvichaitika riini? Handimati ndimi varwi verusununguko? Tidairei, zvichaitika rini? Iyo nyaya yekudhivhaidha vanhu nematribes muchiita mazvake mazvake, isu mazvake mazvake akurudzirwe nemadzitateguru edu, zvichamira rini? Muchamira pachokwadi rini? Momira idzo nhafu dzekuda simba musina chinangwa, musimi varidzi vacho veropa racho rakadeurwa raikanga riri rehushe. Muchazvigadzirisa rini kuti mumire kumakaro ekukara simba risi renyu? Toda kuti mutipindure, mutiudze zvizere kuti mune chinangwa chekumira pachokwadi here, kana kuti munoda kuramba muchinyepera vana kuti vakasununguka, ivo vana vachirarama rarama isiyo yenhema. Tiudzei kuti muchamira kutengesera vanhu ivhu ravo rini? Ndo rakafirwa, rakadeurukirwa ropa. Ramunovatengesera muchivati maresidential stand, maplot, magraveyard, izvi zvichamira rini, muzuva ripi? Ichipai vanhu mazuva, madates, muchidaira nezviri specific zvese kuti decolonization yacho iri kuzotanga rini, kuti mwana weZimbabwe achazosununguka zvechokwadi musi upi. Hatidi kuti tinge tichihwandirana, tichinyeperana ka. Taurirai vana veZimbabwe chokwadi. Handiti imi mati ndimi mapolitician makangwara, ndimi vatungamiriri makatisunungura? Makatisunungura kubva kumapolitician, imi muri mapolitician. Zvinomake sense izvozvo? Muchasiyana nenhafu rini? Makaro, kukambira kambira zvisi zvenyu. Ndatenda. Ndati mwana wevhu, rega ndikuudze. Mungasvore chivanhu, mugosvora, mugoshoropodza, asi 200 years ago tose zvedu completely taivimba muchitendero chimwe chete. Rega ndichikutaurira, vari kumhepo kunoti Nyadenga, kwoti Mhondoro nemudzimu yakachena inoyera, ndiyo katrinity yedu iyi. Vari kuda kuti zvinhu zvidzokere pazvakanga zviri tisati tapambwa. Vanoda madzimambo akanga aripo kuti adzoke. Iyesu ndakakuudzai, tiri vana vanyamunhu, hatiurawe tichirova. Bloodline ravo riripo. Mubloodline ravo munowanikwa mwana anenge achisvikirwa namambo akanga aripo, akatsvagwa haashayiki. Vanoda kuti mitemo yedu yakanga iripo tisati tapambwa inge ichidzoka. Vanoda kuti tsika dzedu dzatakanga tinadzo tisati tapambwa dzinge dzichidzoka. Vanoda kuti unhu hwedu hwatakanga tinahwo hunge huchidzoka, tive tine rudo rwechokwadi. Dzidziso dzedu dzatakawana kubva kwavari tinge tichidzishandisa. Vanoda kuti ivhu ringe risingatengeserwe munhu, tichizoita zvimwe zvedu zvese, asi tiri pafoundation yemadzitateguru edu. Ndo midzi dzedu, takamira pamadzitateguru edu. Munhu asina nhoroondo akarashika. Munhu asingazive kwaakabva akarashika, nokuti wakatipamba anoziva nhoroondo yake, anoziva nhoroondo yasekuru vake. Hapana chaasingazive nezvekwaakabva. Mwana weZimbabwe, nhoroondo yedu inodadisa, inodadisa chaizvo. Ngatidzokerei patakanga tiri, muchaona upenyu huchareruka. Makaramba muchipikisana nevari kumhepo, ndinokutaurirai, muchagara muchichema. Nhamo haizobva yakabva pamuri. Muchagara muchishupika nokuti muri kuda kuzama kufambidzana neupenyu husi hwenyu. Unenge uchitengeserwa ivhu rako rauri kufanira kunge uchiwana mahara. Unenge uchiswera kushandisa mamwe maprocess anongokuomesera panhu pekuti munofanira kungoitirana mushandira pamwe mahara, mungorerutsirana. Saka mwana weZimbabwe, pekare paye patanga kange tiri paita kuti tivake mastructure anodadisa akaita sana Great Zimbabwe, ndo patiri kudzokera ipapo. Asi hazvireve kuti tichange tisina maserefoni, tichange tisina zvese zvairiko panguva ino. Tichange tinazvo, asi tichange tichiita kuti zvifambidzane neutongi hwemadziteteguru edu. Ndatenda.